Ita basi. Thank you. Ita futhi tumeita basa thank you tangidza. Ita shit. Maita basa thank you. Thank you. Yeah. Rampai makadaro nokusingaperi. Hallelujah. Amen. Udonisa shutu. Aiwa. Chiuya yekela jani wanotanga chiuya msikana. Unotanga mukuru. Ndinoda kutenda rotibatsira wanabatsira mwana wamengu tatangosara tiri nderera pano waitibatsirawo nyangwe nevesa munotuma ndokutenda kuti Mwari wakuwedzerewo rudo ndotenda. Hallelujah. Titawo. Ndokutenda yamashamari nezvamunoita zvekubetsera mwana wamai vangu izvo zvakutodzirwa anga achiwawo chando ndokutendai Mwari vakuropafadzei. Ndizvo zvoshuwa. Gogo ndinotendawo. Nhasi muzukuru wangu unosara achivata panodziya achatonorwi. Ndinoti Mwari ngaakuitire zvakanaka, ngaakuipe shuviro dzomwoyo wenyu. Kusvikira vakutaramusirewo matambudziko mukati menjodzi dzemimigwagwa nedzepai vanoparadzana vanodii. Tinongoti dei Mwari akuitire zvakanaka. Ndinokutendai kuti muchengete vazukuru vangu ndazviona. Ndinotenda mashamari enzi. Ndinotora nguva yani kutenda nhumbi dzapuwa mwana zviri kwazvo zvakaoma nguva yani yachande kuti aende kuchikoro asina zvokusimira asi tinotenda Mwari nembatya idzodzi. Ndinokushuvirai kuti muwedzekwe pamunotapudza ipapo. Tinotenda. Amen. Ngambona masaki. Iwo yahale dzakalwa nanzipiringishi. Akudzirwa kunzo. Muzasi chaim, Ozodei zvako. Nozodei. Ajaketira kakufita wina. Chazodei yako. Wakutaura sekuru chitaura yapa vasikara kutaura. Aiwa rampai makadaro nokusingaperi. Hallelujah. Amen. Udonisa shutu. Aiwa. Chiuya yekela jani wanotanga chiuya msikana. Unotanga mukuru. Ndinoda kutenda rotibatsira wanabatsira mwana wamengu tatangosara tiri nderera pano waitibatsirawo nyangwe nevesa munotuma ndokutenda kuti Mwari wakuwedzerewo rudo ndotenda. Hallelujah. Titawo. Ndokutenda yamashamari nezvamunoita zvekubetsera mwana wamai vangu izvo zvakutodzirwa anga achiwawo chando ndokutendai Mwari vakuropafadzei. Ndizvo zvoshuwa. Ndichiri ipapo iwe musikana uya takatumwa kuchikoro kubirivenge kundobvunza kuti imbori mari yeschool fees yemusikana uyu nemumwe wacho uyu. Saka ndakakwanisa kuenda kubirivenge mapicture acho ndichakuradzai muno ndaitoa kubirivenge ndakaendako kuswera zuro kuti ndindotaura namukuru wechikoro. Saka ndakazoona senior master anonzani Pamuzvogodi. ndakaona muzvogodi baba vanotaura zvakanaka sinamboiti vakati pinzawo muofisi yavo zvinova zvakanaka vakati ivo uyu haana kukwanisa kunge achipinda mubhimu ndobva ndavabvunza kuti saka munoita sei kuti munge muchishara munhu wopinda mubhimu nemunhu usingapindi mubhimu considering kuti situation kudai uyu haina kumira kwazvo. Vakati ivo zvinoitika apa ndakuchitongoudza mese kuti ramangwana vana vasazokonawo kupinda mubhimu kwanzi panoitwa musangano vana vonzi chiuya nevabereki. Saka vana vabereki vanofanira kuinda musi unoitwa musangano webhimu nekuti uyu akasashaka vakasabuda palist munokodzera kuti aiwa ko uyu makamusiyirewo une nyaya yakadai. Saka kana asina munhu unomumiririra unogona kutokona kutopinda mubhimu. Ndozvavakataura. Hasi kuti makamboshiwawo. Inini ndakaenda kuchikoro. Alright. Ndaenda kuchikoro. Pakapa nemusangano werudza zvichiindirana maningiri village enyu. Saka ini ndirimo mwana uyu ndinomuchengetera kwagutu. Mwana unopinda chikoro kwakubhikita. Ndo chikoro chiri padhuze nesu. Handina vidhiko yekubhikita, ndine vidhiko yekwagutu. Ndasvika ikoko vanhu vese vakaenda mumavidhiko avo vakanodii vakanosarudzana. Ini ndikaenda kune vaitungamira musangano uyu ndikati kweisuwo tine vana vekwagutu vanopinda pano tomira papi. Vakandipa bepa ndikanyora vana vekwagutu zvichienderana nenhamo dzavo nechimiro chavo kuti uyu haana baba namai, uyu una baba haana mai, uyu una mai haana baba, uyu baba vake vamudhara, uyu baba vake vanongoshayiwawo, uyu baba vake vachiri mudoko asi kuti havashandi. Ndikavapawo bepa.
saka ndandine tarisire kuti ndichaonawo muzukuru wangu apinda mubhimu. Saka ndozonzwa pasure zonzi muzukuru woti tanzi mari hatina kunzi tipinde mubhimu. Saka zvamira zvakadaro ndandina kukwanisa kuti ndine ndinovhunza kuti nemhaka yei. Ndakati kudaiwo vanozivawo chikonzero. Ndakatangawo kuindawo nyangu muvana vangu ndichinokumbira kuti vandibatsire kuti mwana uyu aende kuchikoro asagara. Saka makangozosanganawo muchiuya nechirongwa chenyu mwana uyu ari kuchikoro. Zvimwe zvinhu tatakoniwa kuti tisina kuzviwana, zvimwewo vakandibatsira vanga vandibatsira kuti abhadhara. Saka ndo chimiro chiripo pamwana uyu. Kura kuti kubva form 1 vana venyu vaingozobvisa asi zvinenge zvitonetsawo. Vantu vaone misha yavo nevarume vane mhuri dzavo. Asi nokuda kuti unenge wongotarisa nhamo dzinenge dzasangana nemunhu woukama wongobatsira vakadaro. Saka ini ndakakwanisa kuti vandipe chipepa ndokunyorwa kunzi fees 4000 first term, 4000 second term, nelevy 4000 tikuna kuti $4,000, 4000 bonds kana kuti ingazoti 4000 bonds Zimbabwean dollars ndo mabondi ayo term yekutanga. Term yepiri ndokunzi 4000 le inova inosvi kura kuti next term kudai 4000 zvakare. Kuti handizozivi mareti zvofamba sei asi ndo zvandikapuwa. Vakati haibhadhagwi fees mumanyusa inobhadhwa kumabondi. Ndo chibva ipapo chipepa chingoti bheke ndarisiyako chipepa chacho ndotori nacho chine chidhindo chacho changotora picture ndochiisa panapa panchange chava nezveschool fees muone school fees yake iyuyu nelevy $10 ndo zvandakapuwa nechirisiti ichocho. Then tochinda pana uyuyu andina kuzokwanisa kunge tichisvikapo nokuda kuti wakanga anzi uri mubhimu. Tikati chagoendirei kuna uyuyu uri mubhimu asi dai ndakangoziva ndakangoendapo nekuti kunonzi anzi magrade 7 akanzi ndo zvavandiudza ndaudzwa namaMF kuti wakanzi ngavabhadhire ndonga $20. Unoziva ndei? Chitaura uchitaurira vanhu. $20 yekuti tigonyora grade 7 tichinyorera pamapepa esimseki. Saka makanzi bhadhira $20. Kutanga musi wemande inotera tenge totodzingira. Musi wemande inotera tenge totodzingirwa $20 yayo. Alright. Hazvina kushata. Saka ndatikambomira nevava uyu mazoti henyu wanga achizoda kubatsirwa naKatherine handitika. Asi tichiri ipapo haisi donzvo rangu inini da kuti tinge mese mulipo muchiuya right. Chakaitika ndechekuti kune vanhu vakandifonera vakati mwana uyu unofanira kuenda kuBulawayo. Kune chipatara chevana chiri kurapa hanzi mahara. Vana vakati sauyu baba vachoti mwana wavo ane seneme kuti mujuru. Ndakanga kuti nozi Tatina mujuru kwaTanzania baba ivavo. Vakati mwana wavo wakatobhukwawo kuti ngachinda. Asi inini manje ndonasa kuti ya uyu case inogona kunetsa kuti ini ndikudeciderei kuti indai nemwana kuBulawayo. Mari yebhasi harisi kuti munhu anenge abvisa mari yebhasi kuenda kuBulawayo ndiani. Number 1. Number 2, mondogara pai chikafu. Number 3, zvashandoudzwa ina handizivi handiti hwautano hwatava pastage inoi. Ipapo apo ndowanza kuti dzokerei kumashurewo asi nemhaka yekuti baba havaiti wavo wakabhukwa because ne same situation wakabhukwa kuti abviswe isu pari kupesana kuti asagwadziwa. Saka inini kokoko handizozivi kuti nekuti hauzozivi chinoitika mangwana pautano. Ndoti ndai ikoko moti mwanakomanzvera ndiye wakaita kuti chi uya inde izvozvi wotogwara times 2 wozviona manje zvando avoidirawo ipapo nekuti handizodi zvinondidzokera zviri kwamuri semhuri mugare ndangondikuudzewo kuti ndo zvandakaudzwa kuti kune chipatara chiri kuBulawayo UB something chinorapa hanzi vana vakadai asi vakurapa mahara. Sarudzo ndenyu kuti kuti hanzi kupesana kwakuti achigwadzwa kudai kunge kuchiita nani. Papapo nangwa na mari yacho yebhasi kuti ndinge ndichinda ikoko ana mari yepeturu kuti ndinge ndichinda zvakare ikoko ngakureverai nhema. Zviri kwamuri kushaka kuti modi iadvice ine mairi zvandatongouyawo ndikati ndoibusa pavideo seizvozvo kuti ramangwana asazonzwa chirano wakaramba kubatsira mwana uya kuti aende kuBulawayo. Ini ndo zvandakaudzwa nemunhu nasara pasvika asi ndo zvandakaudzwa. Saka zviri kwamuri kuti muchadii. Sarudzo ndenyu musati sarudzo ndeyashironi. Zviri kwamuri kuti moda kudii. Ndopatiri papo pekupedzisira papoindi yangu. Saka vaya vanenge vada kubatsira kumaschool fees emusikana uyu nekubhadhara $20 ya uyuyu yekera mozotiudza
Muchakuratidzai zvakare ndiri pachikoro ipapo. Hatakwanisa kutora mavhidhiyo, takangotora mapicture chete sezvo pari pabasa pevamwe vanhu. Ndo zviripo. Tendai in advance kaiwo kuti ndotenda vachazondibatsirawo neschool fees. Ndotendawo vachazondibatsira neschool fees kuti ndirambe ndichienderera mberi. Noti Mwari ngakuwedzerewo zvamunoshayiwa pakati peupenyu hwenyu. Tichazama. Izvozvo. Pane zvimwe achada kutaura. Kana kuti inini ndangowedzerawo sambuya pane nyaya yekubatsira vana vazukuru ava. Inini ndakazvipira kuti ndichengete vana ava. Asi ndokuona kuti zera ravo vana vadiki vanofanira kuti vaende kuchikoro. Inini murume wangu haashandi, inini handishandi, ndatova over 60 years. Saka murume watova over kuma 60 something uko. Tinongova vanhu vari pamusha vakangogara. Asi takangoona kuti regai vangonodzingwavo vachiinda vachidzoka musi watawana tichingotaurira vamwe vanokwanisa kutibatsira vachibatsira. Zvino kana imimi makwanisawo kutibatsira, munongoona kuti mazuvano vana vamazuvano vanorarama upenyu hwakanaka, kuti tinenge chingoshuwirawo kuti pamunowana ipapo muchivaitira zvose izvo zvokuti vasazonyanya kufunga nokuona zvavanoona zvipfeko zvinopfeka vamwe nezvinorya vamwe. Pamwe isu tine zvinge tichizvishayiwa, mumwe musi zvingamudzosera sure padzidzo, nokuti kana mwana akati unoshayiwa zvikwanisiro zvokufuka vamwe vachizviwana, mwoyo wake unobva wofunga uchidzokera kumashure. Kana kuti akashayiwawo zvokurya zvinomukwanira, vamwe vanoenda nedzimbuva kuchikoro, vamwe vanodii. Pamwe ndinoti apo napapo ndichaya fanika gore rino ratakatarisana naro igore rinogozha kwakatsva hakuna chinhu. Asi ndinenge ndichizamawo penogona napo kuti pandinorya ipapo vana ivavo vangoryawo. Musi wandashayiwa. Saka ndinokumbirisa kuna vanobatsira kuti zvokwadi idzai henyu magonere enyu namafungire enyu kuti mundibatsire vana ava vasimukewo. Nherera ndidzedu tese. Ndinotoshuwirawo kuti vana ava vaitewo zvakanaka, kana vari vana vanogona kuzvichengetedzavo, vakakundawo mubvunzo dzavo, vakawanirwa zve. tichiri ipapo vada kubatsirawo nebhutsu kuna uyu size chi? Size 6 uyo uyawo netenesi yakapfeka uyo. Ndoenda nayo kuchikoro here? Ndoye special meet ndoye rwendo zvese nekuchikoro. Saka iyi size 5. kudhuzi raunongonomona vakaita sei? Tione dzimudza tione ndiro kuchikoro here? Kwaro ndo juzi rechikoro iri. Tamuonekana yazo. Juzi. Munopfeke ndotozviona. Sakara unenge wapuwa unomwera wawo jaro. Oyaenda anopfeka anoenda negreen. Yakwavo ndeiyi yangufanira nebirengi. So unoenda negreen vamwe vachipfeka mablue. Rai vari kuprimary kuno kumasema achiri kuno kumba. Ndokuzoenda kuwane majuzi aya achinja. Kusisina ma green kwane ma blue. But mwana uyu mu grade 7. Zokutoti kana uri upenyu hwakanaka akabudawo unotopedza apa primary pegore rino utanga form 1 gore rinouya. Sasi uniform yake ndiye blue. Saka hapo waida kuzama kudii hapa kuzama kurukirira. Kurukirira. Apa pakaruka negro ndimairuka kana mai. Ndaitozama. Pakaruka negroshi. Kudzoredzera nekroshi kuti mwana angoinda vachidzigwa. Mwana akagunda munhu asina zano zvokwadi. Alright. Uyu ndakamunda kuchikoro kwawanga ni complete set. Asonga vose jacket kaiwe. Rimwe rashona. Ori jacket blue. So unodiwo kupa uyu achinda. Harisi rangu here. Ndinani? Tirisha mwana yangu kuchikoro. Turi uchidzuzona. Ndapuona nambuya kuti apfeki. Alright. Akatokupawo kuti upfekewo. Ungani rudo musikana yeye. Saka guys ndo zvese zvadatavinga muzuva ranhasi nachikamera chiuchira tati maita basa maita basa ita futi maita basa thank you tangidza ita chita maita basa thank you Yang, yeah, diram gomo maduve, giram gomo, yeah, maduve giram gomo, maduve giram gomo, maduve giram gomo, maduve.